But ladies katimbotaura guys, chichi kukonzeresa kuti vakadzi vakawanda vange vaine chihure kana kuti chifambi, especially the married ones. Izvi hazvisi kunyanya kuitika nevasiri married. Sa ichi chiri kuitika hamusi kufadzwa here, and are you talking about it and we are not responding? Because guys, pane mumwe wandauya naye uyo pane ndo vhidhiyo racho ndikutokuratidzai hapakaiva abatwa futi nemukadzi wemunhu, atobatwa futi ane murume wemunhu. Saka ende zvinhu zviri kuitika between the married ones. So hatisi kuziva kuti mudzimba hamusi kugarika here, but vakadzi kunyanya ndo vari kubatwa. Iyo iri kunzi ishamwari yaMai Denzel. So hatisi kuziva kuti syndicate racho ranga riri rese here ende parakaputika rakabva raputika rese ka1. So let's talk about it in the comment section. Let's help others vasati vapinda mazviri, because I know kuti one of the viewers ari kutoona right now ari kuti munhu anoona ngatori mu same situation, ari mu same shows. Thanks for watching. Let's talk about it in the comment section.